melody na Nora Maranda nchini hiyo sasa nani takaenda ati inspection kana ubo ya nile kumaraza wakubetsa na bongo wachita kanyaze imba kwa ita mume wa melody wachizo sarawana na melody jari kati kwamba melody inafanya alipo sasa nafanya kuwa anapata pepo wako saka dari kati tuma uti tino ba melody bake au usara wa pawe takaita saizo zo pane tumakondiwa tulipo atudiki ngoti kamunda kacho kese is about 0.3 0.4 hapana kamunda kakakura pane tumakondiwa tutatu tulipo saka takakwanisa kutaura na wese tikapa melody kakondiwa kamwe ikugara kuti anofana kuwaka awawo tika wa sio wari kumba nikamunde tumakondiwa tulipo chinge kati melody anofana kugara pamba ipapo kusvikira azowaka pa stand pake pe ipo pa ketaka kupa tikawirana tikavunana saizvo makabvunirana here makabvunirana andina kubvunirana nazvo kuti papaine laini yemagetsi nelaini yezinhu pakati plus matumiro acho amakaita maputsa yanzi kushora wakatipinza inini newana mukoma Oliver ndiye akabvunza wana kuti panogutsikana kuti maikomaineneni ndepapi wandinongedzera kuti uko ukakondiwa karukwa pane negomba remazvidhini zvobva zvati zvaitwa saizvozvo zvandakombrena pawakabuda wakangoti wese it's okay watopiwa parilai kana chakashata vandakakombrena vapangodzi uyu mukoma evasokuvoti apo madiko apa mukoma wevakoswa kuti ai waakudhuze nekumba kwavo kuzosara zvadaro hatina kuzombogasana zvakanaka pachengamiro ndakabva ndatodzimba uzivo mapurisa kuya kwabeka hauna ende mukoma nemikosi vatotiudza kuti hauna takatosika ikoko ndo zvawakataura kudzimara ndatoona kuti alife yandikurarama panapa ichaitika ita ndiri nhamu ndisuduruke ndo pandakati ndadotora madhasi angu uimeki bheti abva manyandifakira muchikwenyu uyu bheti paari wamaiwa kunze kwabva waenda kumapurisa manyamapurisa kuti inini ndiri ndawarwa ndakuita zvivailwa musi wemande tikutoenda mangwana tikuenda ukoti kwenyaya iyoyo kutaura chokwadi changamire mwana wawasukambundona kuti ndigare papa saka ndaona kuti ndina life papambaidwako ndika ndidi nhamu ndisuduruke mufika nazo tongowa changamiri ega inini ngawasazonditsvadzawo kana uzoita uye titaurirana ndakuda mazviri changa noti zvinorebesa noti zvamunoronga imimi wanozviramba saka ndigoni pachangamire kuti ndambe ndingouya padare pana panichimira pamberi pedare ine handichagona hangu kuti ndigare papapo ndondochakangu tokugara zvandakaita hangu mumusha mavo aiwa hazvina chakaipamba hapana kana chakashata mwari ndo wachatonga sekutonga kwavo hapana nhasi mai wavo wachindori kukombe Right. So
Tikuti pamba pakamira sei? Makati agare kuti komunhu asatawa takasvikapo zvese zvaakutaura haana kuzvibudisa takawirirana naye tikatoti kumelodi anofana ari kutogara mumba imomo maigara but izwe maefektika ndekuti kana izvozvo asiri kugara pamba akadzingwa pamba ipapo zvazosara zvichiitika tabva asi pakubva petaka tiripo nawo wese takawirirana tikati melodi uri kugara pamba ipopapo kusvikira azowaka pake zvakutaura kuti pane gomba rezi pane paipi yezinwa pane tambo dzemagetsi tiripo hazvina kutaura asi makaona iripo pombe yachezi hatina kuiona basi laiti remagetsi riri muboundary hatisi muwaya hatisi mumunda iri pamusoro chakamira ini ndine baba wewana ndandisipoba ndanditoka kumutarasi kubasa ndikondoita zvekucheka miti ndicherisowo pari mantiro awakaita wakazi iwo maini nawo Silas Mandela yakaitika ngezvekuti ndakasvikawo zvize chinyi inini ndandisipoba pakauya nhume dzamambo idzi webva wasvika wakati no isusu zvetakuita apa takusheya chinyi idzimba idzi hanombodzimba mukadzi wangu zvaari kutaura zvete ndini nemukomadhisist wakashayika ndini ndakasara pahwana futi inini hanombodzimba baba izwai bambo nyaya iripo ndeyekuti makainzwa ere nyaya yekuti pana avharuka muchikwere pana rohwa what was the reason? The reason yanga rekuti wangu wapinda kuenda kumadhaksi madhaksi ani amukoma nemhuri yangamukomanyu akafa rini aiwa pangoti utazobatana picha aiwa izwaika munotondipa imwe mafungiro manje abodi matauri enyu because you can't tell kuti munhu apinda mumadhaksi ka motapinda mumadhaksi enyu emukoma wenyu akafa izvaizveruti wataiona changamireka ndoda kutaura kwefa kutaura izwai bambo ndakubvira very simple question ndati mukadzi uyu akarohwa ati ndakarohwa ndapinda mudanga kumadhaksi angu ipopo norama ana urohwa mamuripo andisipogarai pasi waste my time garai pasi don't waste my time and then there is way was cut I don't want people who come here to waste my time I've got no time for this muzwa usante benzi bamurungu aiwa munoziya we think no I'm telling you something you were not there munozwa you were not there see you were not there andisi yes you were not there yes andisi saka the people wangoripo the why should you be there hauna kunyara because wangoenda uramba chiko zvawa munhu akarohwa usipo saka choramba chii urambe saka kuti usandikutaura wautauri zvausingazivi wanga usipo munhu akarohwa usipo then you want to say you want to defend kuti akarohwa what do you mean uruti ndati vanhu varipo ava ngavataure wakaita nyaya yavo because the accused is not you the accused varipo ava handiti imi mutaurai uyu munhu ari kupa accusation yekuti makarova mai vake mukamuvharira muchikwero is that true that is that true so chindra what happened last week melodi namai vangu vakauya kuwatango kupupura mabhura umo atinotaura navo vapupura iswe havanopedza vauya chitatu watangorongedza zvinhu zvaumo atinotaura navo havanopedza vauya musi wechini ande makuseni ekumafaiva watangotora zvinhu zvaumba hatizivi kuti vakapedza rorongedza kana kuti havana vanopedzisa magore avo wapedza zvekuma3 vakazouya kuma7 eusiku bheti ndiyaitobuda mba kutibva tasisine pane munhu aita pachikwere kuti munhu ari pachikwere kuita seengland chitobuta vangaa tati munhu ari pachikwere kuita sezvesa pane munhu ari pachikwere tandatora foni yangu yelaiti vandabuda ndamira padhinga ndatangoti kondiani ari pachikwere ngwadziye
ndichifamba ndichenochipera ndati kona ini amudai here nguva dzino imba zvere ndoda kudai saka pendakasvika pachikwere mai vake ndiwangu vakamira melodi papo anokuzotanga atori chikwere saka pendakasvika nditi kona ini ndine here mukuru ndo pakatendeuka bhatina ndichikutsvaka vandibata pavo mai vake andibata pavo ndinati komunoita sei saka bheti akauya doni vasvika melodi ndo pakabuda pamelodi vakaitana nabheti bheti bvapunukawo ndo pakauya melodi vandibata maoko melodi uyu mama wake anga akabata paura ati vanondituma pachesa kusvika tokuraya tichijeri isusu ende tinokupikirayo tinogara mujeri hatichijeri saka pane chimwe chinhu chichakaunzwa paumba pamazuva enyaradzo wachibva wandiwisire ipapo pandatokuzvuka musana watangondibvisa paya wandisadza kuti pagumba nerimwe racho gumbo rekwanoti ndo rakatone chiwanga izvizvi wati rwisodaro panewo munhu akazotangosvika paumbapo ndiye akazowakatanura wakagara mai anga akangobataura mai anga ari kuchesti mukundo wake ari kumakumbo ndiye akawakatanura vanhu vati kochii zvikazina ndichinotora madhadha angu mindayakada vadotora madhadha angu ndikati mamuchinotora madhadha ko madii kutaura ndinotora madhadha nezvakanaka Izvega, that's why my point is. That's why my point is. Why is she supposed to report to you? Ari pamba pake, ari kutora zvinhu zvake. Why is she supposed to report to you? Ndikubvunza question. That's a simple question. Why is she supposed to report to you? Kana ari pamba pake atora magadha ake muchikwere chake. Handiti, why is she supposed to report to you? No, let's try to be fair to everyone. Let's try to be fair to everyone. And you can't waste where that is not. For zvinhu zvamuda kunyepera moyo munhu, zvinhu zvamuri kuziva zvamuri kuita. Munonzwa? Zvinhu zvamuri kuziva zvamuri kuita. And you come here and try to lie. It's very sorry. I'm aware of everything. I am aware of everything. Every move that I'm making, I'm aware. I'm aware of every move that you are making. I'm aware. I don't give a decision and sleep. I follow up on those decisions. I don't give a decision and sleep. I follow up on those decisions to make sure to not tell them. But even Pamaka Pamba, and this Makawaya Pamba Makaska, by the Imba, by this square, Winnie Madada, Winnie Wuku, by this bag. And I'm not so stupid. You don't put them That's got a chance of you are going to want it. One go to Charles Government. Don't try to be difficult for nothing. Don't try to be difficult for nothing. Why Garage Bagisha will be Nechaki? Chinomtasa Bagisha to the chief. What is it? Don't say Baba and Kazi. You are Muramba Mundizosa. You know what? Muramba Mundizosa Mandaka. It's bad. Those are only boys. You can't continue on Chababa. What do you mean? Munamata, Mudango, Murindia Baba. What do you mean? Baba made him Kazuaki, Baba made us and Kazuaki. And Pamaka is over Mumoko and Matadere. What kind of Matadere? May I wish I can know quick as a matter? That may I say Matadere. I changed one. I changed one. I changed one. Munoza, takakuzvira itsitsi. Takakuzvira itsitsi dzekuti hamuna pekugara. And we tried to accommodate you pamba. But pamutemo chaipo hamuna nzvimbo pamba. Pane mukadzi wababa aripo. And you are above 18. You should have supposed to look after yourself. But takakuzvira itsitsi kuti no. Muri vana vamufi. And this,
you benefit from chinhu chababa wenyu. Ati tigarewo pasi mugare zvakanaka nemukadzi wababa aripo. But it seems all the moves that you want to make, this will not make sure that atobve aendi. No, it's like ndine issue Yema. Andina kuivesta but I'm aware of that. Ndine issue Yema bana. Yekuti mai avarugara rumu yakagara. Imi muri resist kuti mai akagara rumu imomo. Imi mti munofana kugara rumu imomo. Uyu akapa option yekuti adavhura dori kuseri. Kuti apinda ngene kuseri asainterfere nemi apo. And it's when I'm aware of everything to I'm aware. I make my follow-ups in zero time. So you can't lie to me. Ndakakupa imkana unjene mugazana zvakadii. Zvakanaka. Enda moshe maini nomupa munda wake. Uita sei woite zvada kuita achiwaka kumunda kwake achigara pai. Baba. Anobvira ndapotaura munhu ndine ndai mubvise maini baba baba. I never said that. I never said that. You see, when these ladies go from Marangwa, the opposite. Why pay them down? After 5 minutes, I want to tell you this. Mukaenda kumapurisa after 5 minutes, ndenda kuzviziva. I'm trying to kubatsira kuti siyanai nema moves amuita sei. Aya muri kuita. Hakuna kwamunosvika ba. Uzo. Hamuna kwamunosvika. I'm trying to assist you. Kuti mugare, but hamusi kuda kugara. Uzo. Hamusi kuda kugara. Ndikutaura kuti wasikana, you have got no authority over zvinhu zvamakasvika zviri apa zvakasiwa ndibaba wenyu. Baba wenyu, yes, was there, but your father was married. Zvinhu zviripo aita nemukadzi wake. Zvekuti muti mukadzi aripo ada kupinda mumadhadha. Muti muda authority kubva kwamuri. No. It's wrong. Kana anotora madhadha ake, siye atore chii? Madhadha ake. Kana anotora chibage chake, siye atore chii? Chibage chake. Ndechani? Ndechake. Munozwa? Zvekuti muite zvokuti uyakapinda, munoramba mukutsvagana, muchimbotsvagana. Mukaramba muchitsvagana, kwamuchatsvitsana nenyaya ineyi. Kwamuchatsvitsana, mark my words. Kwamuchatsvitsana nenyaya iyi. Hakuna kunaka. Munozwa zvekutaura. Kwamuchatsvitsana nenyaya iyi. Hakuna kunaka. Atipengi taisusu kuti tinosumudza vanhu. This is not the first time wanoenda. Endai munote make sure kuti mapairi wanhu zvekuirana kwatakaita muchiwirirana awa kwawo uyagara achita zvake uyachita zvake. Handinabvira ndamboti nendai mope vanhu authority kuti imimi ndimi munofanira kuchengetedza uyu kana kutarisa kuti uyu ari kuitei timucontrol. No. Takati go and live there imimi kwenyu kwani kwake. Zuri murambe makadzokorana every time kana kudai hazvi make sense. Mapurisa chaiwo dai kuti for your information. Mapurisa apa DC Mutasa haachadi kuona iba. Ndokutaura ini kamusika zvizi. Hawachadi kuona iba police case. Because they are saying they are now tired of you. His cases every day. Ndatokonywa, ndatorwa gwere, ndatsikwa, ndaponda, ndadi every day. Mapurisa haashandi mucheche. Just learn to do the correct thing. Just learn to do the correct thing. Zvatikuita zvese zvazvitwa tikupenga ba izvo. Hatiri kupenga ba. Munozwa? We have accommodated you as Kana. Pamba.
munonzwa, we have accommodated you pamba but hatina kuti dzinga ichi uzanzwa hatina kuti dzinga ichi achiziratawo but izvi manje zvokuti matsikana nhasi matsikana maita so nhasi mafarana madhoo nhasi maita so nhasi madai tumira endai pamba endai mugare zvakadii zvakanaka munhu umwe naumwe wogara pake pakanzi aite sei agare simple because mukaramba mutaura nenyaya yababa baba akagara achitambudzika musina kubvira mangosvikapo but nhasi unoikontinue toki baba zviro zvababa no baba wenyu aigara noumwe munhu aimuchengeta don't forget that asiri mai wenyu let's not forget about that ngatisambokanganwa izvozvo kuti baba wati kuti baba wedu akafa achichengetwa neumwe munhu asiri mai wedu izvozvo mukazvikanganwa izvozvo ndozviri kupai maproblem because you are now concerned about the benefits yekufa kwababa rather than kuti mungotarisa kuti baba wacho anga achimbogara sei aichengetwa nani aigara sei the truth of the matter is your mother abandoned your father akaenda kuroorwa nomwe murume nhasi wadzoka murume waya wafa wadzoka ko chaichii chaitika murume anga amuroora you are not thinking about that you are not thinking about that nhasi mwoyo yako ukariswa dhongi rakaora no don't do this musakona ive kuita zvinhu zvakashata just respect mukadzi wababa wenyu just respect mumusiyeni kwake kwakazi ndokwani kwake what's wrong with that alright pamuri ukaenda kugara paizve dai mamusina unetsana nevarume wenyu muri kumba kwenyu angada ungo yachigare pamundiyani mai wenyu akaroorwa imi makaroorwa saka angachida umbo yako kugara baba wenyu afa angachida umbo yako kugara baba pamundiyani imi makaroorwa mai wenyu akaroorwa baba wenyu afa angada umbo yako kugara pamumba apa ndiyani angadombe kugara pamba apa ndiani tiri kuti isusu yes kurambwa isi mhosva anditi kana waramba unodzoka kakupi kwakabva asi kana wadzoka kwakabva isi passport yekuti ndobvise wari kumusha kwacho kwauri kumhanyira kuendeko dai papasina vanhu wakada usvika uchipinda pai dai dzimba zacho vanga ri matombo wangada upinda pai iwe wakaroorwa dai papasina munhu pamba ipapo dzimba idzo dzaamatombo wangada kudzoka uchibva kumurume wako uchienda kwapapi let's appreciate zvinhu zvaitwa nechii nevamwe vanhu it's very simple let's appreciate vamwe vanhu zvawaita effort yaisa ngatiappreciate ngatiitende anyway tataba imimi muchitaura mukuenda kuti chii motaura kuti kwanzi chii right ande Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Dojibandora
vanira chikondora chete.